tinokuchingamizai muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chamamakamirira. Vadikani tinokutendai nekusangana nemi zvakare pane rino vhikidzva. Vhiki nevhiki tinouya nenyaya dzakasiyana siyana. Dzimwe nguva takawanda tiri mustudio, dzimwe nguva tiine nyanzvi chete. Tinozviita nebwone nekuti mibayiro yatinozviona kwazviri inosiyana siyana. Wongu tine mufaro wekunge tichitandadzana nesu, asi pane dzimwe nyaya dzatinounza dzakurwadza nyika, dzakurwadza mhuri, kunyange isu tinodziita, asi ndiyo nzira chete yekudzidzisana nekuti nhasi tinoda kutarisa kuti munyika yedu yeZimbabwe, vadikani mamuchimbozviziva here kuti vana vezera diki vasati vasvika 18 years, makore 17, vakutengesawo bonde, vakunwa doro, vakunwa zvinodhaka. Chiregai ndirege kutaura zvakawanda, regai ndipe mukana uno kune nyanzvi dzedu kuti vazvisume kwatiri kuti vanobata sei nevana ivavo. Ndinotanga nemi. Tinotenda Mai Chisamba, kwazwai watereri. Ini ndinoitwa Talent Jumo, ndinoshanda ndiri kuKatswe Sisterhood. Ndiri director, zvakare ndinofarira kushanda nevana vechidiki nemadzimai echidiki. Tinotenda nokunge muri pachirongwa. Mazvita Mai Chisamba, ini ndinoitwawo Otilia Chinyani, ndiri program officer kuKatswe Sisterhood. Ndinoshanda pamwe chete na talent tichishanda nevasikana vechidiki. Tinokutendai nekunge muri pano. Isusu vadikana hatiere nyoka negavi iyo iripo. Inyaya dzamuri kunzwa dziri kutenderera pamaWhatsApp, dziri kutenderera mumabhazi, mumakombi seguwa. Tati aiwa regai tidaidze vanobata nevana. Tinzwe kuti ichokwadi here, asi ndoda kumbotanga newe talent. Ichokwadi here chatiri kunzwa kuti vana vemakore pasi aya 18 years vari kutengesawo bonde. Kuchiko chanyatsoitika? Ko mhuri dzedu dziripiko kuti tisvike kwakadaro? Zvinosuwisa Mai Chisamba, endi ndoda kuti nditi inini ichokwadi hongu. Vana variko vatinosangana navo munzvimbo dzakasiyana siyana vari kushungurudzika ivo pachezvavo, zviri kutovashungurudza nekuti vari kushaya kana chekubata zvekuzosvika pakuti vanotozobhinywa. Vana vadiki, saka kuti titi vanotengesa, mwana haangazviudze kuti ndakunotengesa miri wangu, asi kuti mwana anenge atori mwana ane nzara, ashaya kana pekubata, anopedzisira dzimwe nguva akungodzembereka achienda pamagirosa. Ende kwavewo nenhubu varume vakuru vanobva vanotarisawo ivava vana, ndo vari kuenda kuvana ivava vachivabata chibharo. Zvinhu zvinosuwisa zvikuru uye zviri kuitika, ende vakawanda vana ivava. Zvinorwadza chaizvo talent. Ini ndingade kuziva kuti imakazvitanga sei kushanda nevana ava, nekuti gwara ramakatora iri harisi gwara rinofungika nyore. Makatanga sei kubata nevanhu vatingati vanoita zvechipfambi? Nekuti mamwe mazwi anotaura chipfambi anorema, asi tikati chipfambi tenge taremekedza. Aiwa, tinotenda. Isu seKatswe tinoshanda nemadzimai echidiki nevasikana. Saka pakushanda kwedu, makore apfuurayo, vasikana vataishanda navo munzvimbo dzakasiyana muno muHarare, kunana Glenview, kunana Dzivarasekwa, ndo vakatiti madzikoma edu tiri kudzidza zvedu pano. Kazhinji kana tichidzidza tinenge tichiita zveutano hwedu semadzimai, kodzero dzedu dzekuenda pabonde, ukabatwa chibharo unofanira kuti uite sei, zvakangodaro. Saka ndo vakatanga kutiratidza kuGlenview kuti pane mamwe madzikoma edu atinoziva ari kugara munharaunda ino, asi magariro avakaita nezvavari kusangana nazvo vakamanikidzika zvakanyanya. Ndo vakafamba nesu rwendo rwekutanga. Vanava tanga tashanda navo kwenguva yakareba tichiita zvirongwa zvedu tichidzidzisana. Vakati isusu tazara, asi pane vamwe vatiri kufunga kuti zvakanyanya kunangana nezvemhirizhonga dzepabonde, zvakanangana kana zveutachiona hweHIV, ava ndo vari kunyanya kunge vari padambudziko. Ivo vana vadiki vava vanga vasati vava vana vadiki, vanga vari vanhu vakuru. Saka tikatanga kuenda ikoko tikaona kune madzikoma edu, tikatanga kutaurirana. Saka ndipo pakatanga chirongwa chedu, ndingati makore 5 apfuura, kana kutoti anoraudzira, yekuti ndo patakanyanya kutanga kushanda nevatingati vanotengesa miri yavo kuti vazviraramise, asi vari vakuru. Saka pakuita zvirongwa zvedu tichifamba ndo patakatanga kuona kuti muzvirongwa umu hongu vakuru taivaona, asi pakuuya zviso zvevana vadiki tanga tinedu mukana wekuti tione kuti
mabirth certificate avo akamira sei kuti vane makore mangani, asi ukatarisa chimiro chemunhu unoona kuti uyu mwana mudiki. Ndizvozvo chaizvo vadikani, zvinorwadza zvinosiririsa kuti tigere munyika ino vana, nekuti muongororo netsvakiridzo takanzwa kuti vamwe vari kuenda kunoita bonde vopiwa 5 rand, vamwe vari kunoita bonde vopiwa empty rebhodhoro kuti wozotengesa, vamwe vari kupiwa maputi. Asi isusu sevanhu vatema, ndoda kumboya pana Otilia, isusu sevanhu vatema tinoziva kuti tine zimhuri redu riezi kuenda nekuenda, ringanzi pachirungu extended family. Kare kwanga kusina mwana anotambura, kwanga kusina mwana asina hama, nekuti nharaunda yaizvitora pachizvayo kuti vaone kuti zvino izvi tiri kutonzwa kuti vamwe vana vanotori nevabereki asi vanototi takunoshava. Zviri kufamba sei? Imi muri kuzviona sei? Zvinhu here zvamuri kuona kuti zvingagadzirike? Otilia. Maita basa Mai Chisamba, sekutsanangura kwangoita natalent iyi inyaya inosuwisa, ende ndofunga atsanangura kuti tizotanga kushanda navo vana vadiki zvakaitika ndezvipi. Saka mushure mekunge tataura nevechikuru tikavati madei maimboti timboungana navo ava, nekuti dzidziso yataipa vechikuru neinoda kupiwa vana ava vana kava inenge yakasiyana. Saka mukukurukura atinoti mapachoto iri nzvimbo yakasununguka yekuti madzimai kana vasikana vanokurukura maererano nematambudziko vanosangana navo maringe neutano hwavo nekodzero dzavo. Takatanga kusangana nevana vadiki ava tichida kukurukura navo kuti zveshuwa zviri kuitika here kuti vana vari kumanikidzika pakusvika pamukana wekuti vaakuzotengesa muviri wavo kuti vaone raramo. So mukuungana kwatakaita nevana ava vakatanga kutiudza kuti vazhinji vacho vanga nenyaya dzakasiyana-siyana dzavaitaura. Vamwe vaiti vakashayikirwa nevabereki, vamwe vakugarawo nambuya, vamwe nasekuru, asi nenhau yekuti mhuri dzavari kugara uye vamwe vakutogara vega havana chekudya, nekuti dambudziko zhinji raibuda nderekuti zvatiri kuita izvi inyaya yekuti handitorina kana sadza, ringave sadza nebhinzi chairo riya dzatinoziva, handina mari yesadza. Saka mukurukura navo dambudziko ravo ravainyanyotaura inyaya yenzara, vaichema kuti inzara. Dambudziko kairuri Otilia, handizive kuti kwatiri kutandadzana uko vari kunyatsotigamuchira vachitinzwa here zvakanaka. Dambudziko rekuti munhu anonotengesa muviri wake nekuti iye atadza kuzviraramira semunhu mumwe chete rinotooma, nekuti ikoko kubonde dzimwe nguva bonde racho harina kudzivirirwa, dzimwe nguva bonde racho ndere kumanikidzirwa rakaita sei, panopedzisira paane vana. Kuzvino kana vazove vaviri zvinofamba sei? Vadikani, regai ndikuvimbisei kuti muchikamu chinotevera kudzama ratapedza chirongwa tichazenge tiine gweta kuti ritibatsire, nekuti hatiri kungotaura tisingazive kuti mutemo unoti kudi. Ndakumbodzoka zvakare kwauri talent. Tinoziva kuti vana avaka kune vamwe vasati vambosvitsa kana makore 10 vari kuita nyaya yebonde iyoyi. Mwana uyu muviri wake chaiyo hausati wamai, hauna udzimai, kunyange sikarudzi yake haina udzimai. Zvinofamba sei kuti mwana mudiki akadaro oendwa naye pabonde nemunhu mukuru nemurume mukuru? Hazvikanganise here utano? Hakuna vari kuzorwara here kana kufa? Ndofunga pakubata kwedu nevanotengesa miri yavo vati kurei vadarika makore 18 ndo vanotunganidzira vana. Zvanga zvisiri nyore kuti vana tingovawana vakaungana, asi pavaizosangana nedambudziko rezvirwere zvepabonde ndopa vaizozevezerana pachavo vega kuti pane vasikana vekukatswe vanokwanisa kunokubatsira, nekuti munhoroondo dzavo dzevamwe vana vanotaura vaitiudza nyaya dzavo vaitotitsanangurira kuti ndakaenda kuchipatara, dzimwe nguva vana vakoti vedu ndivana mai zvinovarwadza, dzimwe nguva batiro avaizozviita dzimwe nguva vaibva vadedza vamwe vavo kuti mundionere mashuro ari pano, mucheche ari pano, ko chirwere chepabonde achiwanepi. Saka izvi zvaizoita kuti vamwe vavo vakazonzwa kanhorwendo ikako vaibva vazeza kuti kuchipatara ndingaende ndega, asi unonoseka nekutsinyirwa, asi pavaizokwenyera ava vakuru vatiri kushanda navo vanenge varivo vatungamiri vavo mucommunity panyaya dzezveutano ndovaizovabata ruoko voti ngatidzokere tose. Vai vana mukoti vanotovaziva nekuti vanoshanda vese, tinoita mameeting akawanda, misangano mizhinji navo, vanotoziva kuti ava vanotaura nezvekodzero dzemunhukadzi, dzemunhu wega wega, kuti asvika pachipatara ngaabatwe zvakanaka, kodzero dzake dzibatwe zvakanaka. Saka
zvishoma nezvishoma ndokutanga kuvimba nesu kwavakatanga kuita. Asi ndoda kuti ndidzokere pamataura zvirwere zvepabonde zvakawanda nekuti varume ava vanoramba kushandisa zvinoshandiswa kudzivirira zvirwere zvepabonde kana HIV. Dzimwe nguva tine nhoroondo dzekutoti akatondirova hapana chaakatozombondipa apedza kundibhinya. Ndizvozvo zvinosirisa chaizvo vadikani. Tinokuramba tichingokukumbirai kuti rambai muinesu munzwe nyaya iyi kuti inoenda kupi nekupi. Asi tiri kuona kanyaya dziri kuitika idzodzi ikoko kuzvipatara. Tiri kukumbirisa kuti kunyange akarega kuenda kunana Katswe uku kwavanonorapiswa kwavanonoitirwa zvipi nezvipi, mugamuchirei semunhu. Kuchipatara hakusi kudare kwamungatange kubvunzurura munhu muchimutsvinyira. Tinovimba kuti vakoti vakadaro hatina vakadaro mukati menyika yeZimbabwe.